kuya vachishamu. Mukatosiya kwakadiko kuzaka uko. Ah kuzaka kwaifara. Kwaifara chaizvo chaizvo. Aiwa handa fara mauya ndomodawo. Mwana wakaita zvokudiko zvokwani. Ndakavarisa zvenhasi. Wakavarisira chichongo furiso tarisira zvokuti unosvika uchiti disturb. Oh, andichambekembe dzenhaka zveni ndakuriribva zvina sekuru vapenyu. Handai kumbeka dzasekuru murumwenyu wekutanga here. Iwe tisambo zvazvezvo unozvitaura kuti zvaiva zvokudii naiwe. Sekuru wangu ari kurarama zvava ndivandipa guga here. Kuya vachishamu. Sekuru vachishamu. Nanhasi muzukuru wenyu hasati avandisika. Ina nditoziwo ndoita zvokudii naye mwana uyu. Wakavapo kuti wachinja. Munhu wei pasingatereri. Handitoziwo sekuru vachishamu ndoita zvokudii naye. Ndemufari ndikuyai. Wakafarisira iwe zvawakafarisira naiwe. Ndakachena. Wakachena? Wakachena chicho. Sekuru ndikari mwana mako zvemi. Zvimbi yakavhurika iyi. Ndoshiku chauri kuita iwe naye chishamu. Vanorumwa zvina mangozheni. Isisanhu wakuru mhani wewe wakuda shamu mani. Wakuda shamu. Sekuru. Muzukuru. Muchiri kuonana neni ndine shamwari yenyu yekumumbere. Atanga muzukuru wenyu atanga abuda zveshamu. Atereri shamu yabuda zveshamu. Ndakatsengona muzukuru wakadaiwo. Moro wachengetengera shamu ichomorora ichaiko. Atereri shamu wenyu. Ndodimo pahwo kudzosera kuzaka muzukuru ha. Imimi zvamuripo sekuru vachambo ito rovai muzukuru ndewenyu. Handiti sekuru. Rovai muzukuru. Sekuru. Inde ndomufarira zvemugirlfriend wenyu kumumbe. Chishambo iwewe unoda shambu.